Let's preach about Trumas. Trumas media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Trumas media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas media, Bulawayo, Trumas, Mutare, Trumas, Haumasingo, Trumas, hey. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Ucholocho, Trumas media, Trumas, Plumtree, Trumas, Kecheka, Trumas, Trumas media, Trumas is everywhere you go. Trumas media, Trumas media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Trumas media, Trumas everywhere. Trumas, oh, yo, Trumas media, Trumas is everywhere you go. Everywhere. Mangarinjan, antu mangarinjan. Vita, ni mromo. Nenda tago kupas. Reason macheka. Ani? Reason macheka. Reason. Yeah. Mangarinjan. Ani mangarirani. Koleta matambana. Ani? Koleta matambana. Matambana. Hapo. Mchai mchaure mberi kana mimi mchaure maguzi pa kutora ku. Bashai. Right. Nyai. Hai tarta buza mai ta kumura ga mai sambe. Isu tisu tine mosa. Ye tista mangare da wakati sisti. Ai autori nyonge. So tista mangara kusa sisti tine mosa kwa hiyo. Takarura kumbako mwana wao akafa and then bawuya bawase basunga nombe saka basunga nombe tavatadzikira kwa right mira all right inya family to family guy Adinya muri yoni muri yacho abali muri ndambu ya kana chiti nya family to family auna direct zvakakanganisira na koreta ana zvakakanganisira but family yekwenyu kwamacheka haina kunzwisisana nefamily yekwamatambana ya chine patakatadza hongu saka zvingade mawitness here kana kuti akutongoti family yekugoenda apo family yekugoenda hanziwo zvinoda mawitness here kuti iwe nehama dzako makurukura ava nehama dzavo dzoungana zvitaurwa unapadi mawitness ndo zvitaona mama right vekwamacheka ngava nevekwamacheka uya ndevekuku uya Wao wachuya taura tinzwe nyaya yako baba pane nhumbi dzakasungwa mushure mekunge tanga tisina kuroora saka ana ambuya vedu vakauya vakati kune zvavasina kufara nazvo zvakaitika saka nhumbi padzakasungwa zvichiva tanga tine mhosva vakataura zvavaida vakataura mombe dzavakataura mamine mhosva yei tanga tisina kuroora uya mhosva yekusaroora ende vakaita vana takaita vana 5 pakatoita vana vakati pakaita vana vakawanda varipo but hamuna kukana chamakabvisa saka vakaviga zvavo semunhu anofanira kuviga asi vakasiya vasunga nhumbi saka takavatadzira ipapo but takazoti taona kuti kwaita nguva kuti ndezi 10 years ago 10 years ndasungwa
10 years asunga. Okay. Saka takazoendesa mombe 2 netumwe kumari. Asi ana baba wedu mama dzimubhadhara mari kwangu kwanzi kuridiwa mombe I think 5. saka makaendesa 2. Takaendesa 2. Mombe 5 ndobva mabhadhara 2. Taendesa mombe 2 dziya pakazoita kuvarairwa tina kuzodzokera. Asi bvandazodzokera ndikadano nyaya yedu yaya ngatichipedzisa inyaya because takambobvisawo mombe 2 nechi chinyorewo zvimwe zvamogona kunyora. Vakanyora ndichikabva kuti handisirei hatichaite mameno marifenzi avo ndovanoziva. Tikaedza nepatinoedza because takuti isusu tokuvhuma kuti tine munhu asi mhosva naiwe ningi listen ukangoramba uchingoti tikubvuma tine mhosva nanga pane mhosva yako ava mhosva yatakuapa ndekuti tikuda kuripa saka tirakubatsira kuti nhumbi dzibviswe mumba because nhumbi dzirimo tauda kuti nhumbi dzavo dzavakasunga dzikwane kubviswa pamba because nhumbi dziri kumushatini. asi ungataura ino kuti mhosva yamuzoapa iwe uchiziona uikiri kuzopo kuti utaura kuti isusu nokutadza kwedu isusu toda kuchenesa zita redu nokuripa zvinoita kuti ukama hwendele mberi nokuti yaibatira padumbu rangu kuti pane vana handitika nokuti ziura kuti mhosva yatiri kuapa ndoriveka matauro mashoko toda kuti tigadzirisana ndosaka taura kuti tipuwe gwara. naiwe ninge reason randabata panapa handifunge kuti zvauri kutaura zviri chaizvo pano pauri kutenderera because pamakamboripa mombe 2 dzikatambirwa hamuna kuuya pane padare. Chazokusumudza kuti uye pane padare chii? Nokuti kana handifunga kuti vanhu vakanga vakataura kuti tikuda mombe 5 ukada kuenda navo kunovabhadhara wakuuya kuno kudare kuti wabhadhara pane zvamboitika zvakonzera kuti uye papi uye pano chii chazokonzera kuti wava uzovati chiuyai tiende kudare isusu uye uchida kuripa? Ivo vari kuti pamakore mutiripa ana baba tangasati akwaziva saka inini isusu takatambira hedu sana mai but zvinhu zvinofana kutambirwa zvakuripa kunofana kuitwa nana baba tikati isusu ana baba isati vaziva tinoziva inini nekuti munhu watakanourora akakurira kwaamai saka ivo vari kuti reason yedu tanga tisingazive baba takazovaziva ambuya vedu isusu pavakashayika ndopakasitaura kuti baba ndini. Tikati it's okay imi muchiende munoona baba muita sei but tikuona nguva yacho zviri kuramba zvichipo nzvingwa tikati no isusu takuda kuti tiripe hembe dzenyu dzagarisa ende tiri kubvuma ngatiite kuti zvinhu zvitete zvifamba. Muri kupokana here kuti vakakuudzai kuti baba vavo ndini? Mari mukapokana? isusu vakakuudzai kuti baba vemunhu vamufara kuti ndingana kana kuti ndini muri kuzipokana? Hatizipokani because ivo ndovanoziva amai ndovanoziva muridzi wemwana. Saka pamuda kuziva here muridzi wemwana? isusu kuuya kwatakaita kuno hatina kuuya tichida kuziva muridzi kwaya tichida kuti tibatsirwe kuti ava vakwanise kusuka kuti vanotidzikira mbasa vachitaura muridzi wavo usina kupedziswa wacho iyo zvakanakaira pano. Muripo hamusi kuwirirana here pa3 mombe dzasara? Pane mbatya dzedu ndati pa3 mombe dzasara muri kuwirirana here? kuwirirana. Muri kuwirirana dziripo? Hazisati dzapo nekuti zvakaitika ndezvekuti takazogara ifeni ndikachitanga tanonzwa kuti inzwai imimi the reason why ndikuda kunyatsobata nyaya yenyu ndisati ndaendesa kune vanhu ndoda kunyatsoziva chaizvo pakunetsa paita kuti musoro uteme musumuke muzoti mimi nhasi takuenda kupi kudare handiti takuzoenda kudare ndokunge muchipokana kuti vari kuti suda kubhadhara mombe 3 dzaita sei dzakasara tinadzo idzi asiwo vari kuramba kutambira chi mombe idzi kana kuti vari kuramba kuti hatina kutambira mombe chi 2 dzari mukutaura inozvozvo kana kuti vakuchinja magoalpost vakuti zvomombe 5 hasi zvatakataura takuda kana kuti mombe 11 kana kuti takuda mombe dzakati
ndozvatoda kuti tinyatsonzwisisa kuti tinzwa kuti ava vachava maita kuti vauye pano padare chii pamusoro mambo tiri kuti isusu iyo vanga vakuti isusu hatichakwanisa kutambira tiri toga chakuda kuti ana baba vanga varipo tikati isusu ana baba isu hativazivi ini ndimi ngatipindudzisa kuna ana baba isusu toziva saka takatora nguva ana baba wacho futi singava saka taandichiburisa so mari yataburisa kubvira patatanga nyaya tiri tega iri kutopera zvekuti pamwe yaito kuna kunitsikidza mombe 1 because mukwacha hawani yese dai takatongedza mombe 1 pamwe takatotibaichibutsa muchiitai famba katichifambira katiko kwachinoti uyai because nani ndakaenda kwamabvure ekutanga agari tikaenda futi chinzi toda kumbodai toda kumbodai todzoka ndichingoramba chingofamba ukanotaura zvakutaura zvekufamba izvi pawaifambira musikana wako waikaunda mafambiro awaita here pawaifambira musikana wako waiti ukaenda wodzoka woti ndadzokera ndakakechi 7 tingakakaunde tikakapa price kako ndanditi timbodatana zvishoma nyaya iripo ndeyekuti kutsanangura kwamuri kuita inini nekutsanangurana kuvika hapana nharo tokuona kwandii anditi hapana ari kuti yarunyeba uyarudi zvinoite muri kuita semuri kuwina tiri kukatyamadza dare manje sekuti chazokonzerera oraiti pamwe hauna kuona atogarayo haungavadzika usina kupiwa unopiwa introduction neivava anditika chazoita kuti inini manje muchizoita question kuda kuti kuno ndokwamubvunzo kana muchiwirirana why worry about coming here andiona saka nyaya iripo ndeyekuti zvinenge zvaakuda kuti muti dare rikupei here zvekuita imi magara muchiwirirana pamusoro patiri kutaura isusu ndekuti pandakaenda pekutanga patiri kuenda patakaenda pekupedzisira tine zvatinge tawirirana kuti ngatidai and then pandozotaya kufona kwetonge zvaakuchiitanga panyoro and then ndodzokera futi toitonge tawirirana tiri ipapo ngatienda pamakapedzisira kuwirirana pazoita kuti musunge para makapedzisira kuwirirana rudii isusu patakapedza kutaura isusu takati isusu inini ndimunokwanisa kuwirirana mumonouwina nababa because muri baba muri amai nababa nemurume wenyu inini ndimunotiwirirana kana pane pakasanganiswa uzi manga musingazivi izvi maakuziva baba votaura because vaitaura kuti isusu mombe mbiri dzamakatipa zvaireva kuti baba dai vanga varipo vaifana kuonawo imwe chete isusu toona tikati aiwa ipapo makagona but mombe dzadzisipo tikati aiwa imi mukaziva baba isusu tinenge takutsvaga mombe isusu tochipa baba kuti vafare saka ndozvandakavaudza ndikati mi mombe nini ndochitenga tochipa baba because baba vari kuti aiwa mombe dzakadziri mbiri ko yangu sei isina kuita isina kuuya imimi kuti vakatoti no tanga tatoti nevana ngatiunganze mari ngati aiwa inini semukwasha semwana chiregedzai kuunganzai nemombe ini ndochitenga mombe yekuripa ana baba 1 yacho kuti ana baba vauyiwo patebhoka vainewo mombe yavo 1 ini muine mombe yenyu 1 ndotawirana and then takuona toti ngatidai zvochini saka ngatidai kuita sei azvizonzi ngatidai naibotonga kuti ngatidai isusu tiri kuti takazowirirana isusu kuti takamirirana baba isusu ngatimbofambai tiri vaviri famba kuenda vaitanzi ngati umbobvunzai kumaprofita kuti zvatoda zvekufamba seiko zvimazouya mama nenguva musingauyi tiwane nzira ndikati zvamatiuya nazo zviri right nzira inodiwa so zati tisazoite zvinhu zvekukanganisa muda kuti tiende rini ndokukwidzai kombi moenda futi nani nababa vakati after holiday musi wa2 motifonera ndafona musi wa3 hapana ari kudera ndafona musi wa5 hapana ari kudera ndafona takawirirana kuti after 2 kutowirirana tatowirirana ndabva ikoko after 2 January December kuitike zvinhu isusu takamirira ana babawo kuti vafunge hatingavamhanyise kana ana baba ende vane right because tanga tagarisawo handitika isusu ngatifambei tiri 2 imimi neno tikawirirana 2 wacho asvika 3 ndafona handina ari kundidaira nhamba dzacho hadzichaite 4 hadzichaite saka ndakatoona kuti ndikuramba nichingodzokera todzokera pamwe chete saka ndaifunga kuti patinenge takawirirana musi wa2 tichaiuya tofamba tese toenda tonoudzwa gwara tonzwisisa kuti no munhu uyu zvaakafa akadai munofana kuita zvakati nezvakati which was right but vanhu vacho tasvika 3 foni hadzichaiti pesapa dzaiti hadzichaiti musi wa3 wacho hadzichaiti saka ndakaona kunge pane zviri kuwanetsawo
zvokuti kuti vanatsotaura ivo vega kana kuti pane zviri kuvashutsawo zvavanisingakwanisi kundiudza ndosika tatiuye kuno tigone kubatsirana kuti tauye kuno kuzopiwa gwara rekufamba naro. In short iwewe uri kuda kunzwa kubva kuna ana Tezvara kuti zvofambiswa sei, woripa sei, kuripa makawirirana zvaunoripa. Pakaitika nyaya ana ambuya vedu vanoti vanga vasati vakuziva kuti mwana ndoukwanisa. Saka taibhadhara tikabhadhara tichiendesa kusvika taendesa kwaamai tichiendesa kwababa. Saka tichazoti tifambise zvitoro kwababa vakazosisa ndifunga nhasi vanogona varipo. Vakazoti chii? Handiti pamwe nhasi varipera. Zvavakati chiyo kwababa? Hatina kukwanisa kutaura navo. Hatina tatombovaratii. Saka isusu manje kwataita kuno tauya kuti tibatsirwe kuti pane dzimwe mombe dzakasara kai kuti tichadziendesa kwaambuya here kana tichadziendesa kwaTezvara here ndozi tafambira kubatsirwa. Ndo pamuda kunzwa ipapo wokuti zvinhu zvoendeswa kupi nokuti muziye Tezvara venyu ndizvo kuona kuti munopa ngatarewo wakuenda kuright position ndizvo here ndo muri kuda manje. Tezvara tiri kuvada muri kudzanda right. Nenge kureta nyaya iri kuinzwa tipirei tinzwe Wakuwasha vari kuchema chema. Nditaure sekudziwa kwangu nauyu yakaitika inditori mudiki vari kune vakuru kumberi ndizvozvo vari kutsanangura kuti shuwa matata mwana akafa havasina kunyora ichokwadi ndizvozvo vakachadywa mombe 5 vana vacha vakaita saka ndobva vabvisawo mombe mbiri idzi nekushaya kunge tichaziva baba kuti tinanga nawe ndizvozvo dzaive dzokuzosumisa kuti baba kana tavawana zvakaitika nezvizviri zvakabviswa ndizvi. Saka mombe yakauya yekutanga yakabiwa, yechipiri takanga takufamba kutaurana nana baba vemwana vakati yacho yechipiri inini kuti mukwasha hatizi saka hanzi munotouya pano zvaiuya igotangira ipapo. Saka ivo vekwamacheka Wakuwasha veda chiuyaika tizoendesa mumuzikanwe zviro zvigone kufamba magwara rekwedu nerekwana baba nerenyu tive vanhu ndizvozvo. vakangoti hameno baba vemwana vakabva vadaira kuti hameno zvake mwana iyeye regai ndititsangamire mwana ari kunzi hameno zvake mwana wamai vavo vakafa ndini ndanditi muchengeti nazvino asi ndakazomupa hangu maoko mavabereki apedza chikoro. Mashoko iwaye kuti mombe yakabviswa ezvina ndisati tatakaja hakuna imwe mari yakabviswa kunze kwemombe idzi dzembiri. Isusu tiri kuti hatisi kuramba pavazomhan'ara apa isusu hatiri kufambidzana nebereki wakazvarwa mwana patazoa tatiri kufamba kurukura nawo tichikurukura nawo vachitaura kuti apa hatidai apa hatidai. Saka ndokumutsanangurira kuti baba vati tombotanga tadai kana zvadaro tichifambidzana. Takabvunzwa mashoko ako yakunzizvo pamhanga nababa tasata conclusion yekuti Wakuwasha ngavachuze asi pakasarira pokuti Wakuwasha ndo vasina kuuya kuzoti tinonopereka mombe yevazikanwa kamire tingazvipe mhosva yekuti isusu takanonoka kunozivisa baba vemwana. Aiwa Wakuwasha havana kukupai mhosva. Ndikateerera Mukuwasha mukanwa muri kutsenga kuti mune maputi mukanwa ari kunyatsotadza kunyatsoexpressa kuunza nyaya yake pachezvazvo but shuwiro ine Mukuwasha ndeye kuda kuziva kuti kwacho kwatinofanira kuti tiite chaiko mabatana ndekupi ende uyezve vana ambuya naTezvara vakave nechinhu chimwe chete ivo vachiwana kuziva kuti pamombe nhatu dzasara idzi dzobhadharwa so
I think ndo pane chikumbiro chevakwasha handizvi hatina chatinopokana nacho nokuti hakuna mai vanorodza mwana vari vega. Ndosaka taiti zvizozonosumisa baba wochiita wopinda muosikana wozi vamukwasha wavo. Hapana chatiri kupokana nacho asi baba pamwe vangangove nemashoko ekutaura sevakabereka mwana. In short baba varipo here tazovazivisa zveduta iye tamudzivisa tiri pana. Alright, varipo tivapi baba uyai muraida kuti tananza kuti ida kuti tananza watesara zita ndiani ani Matambo. His name there and Godfield. Matambo. Right, nyaya ndofunga mambo mainzwa ndizi nyaya iri panapa inawo itaurwa nezve zvakaitika taona dzakaitika nenge mwana wedu akaparara ndizi aparara mbatya dzikasungwa saka vakwasha vari kutenda kuti pane zvanga zvisina kubhadhara vakwasha nambuya vari kuwirirana kuti pakumbobata bata kwavakaita basa musipo pane zvavakamboita sei zvavakambowirirana saka hatisi kuziva izvi pane zvavakawirirana nezva manzwa ezvinezvi pane here rimwe shoko ramuda kukanda kana ramuda kubvisa munechi nichi nechi vana pakuta sei baba vevana vapi ava baba wavo umwana azoberekwa ndati mwana azoberekwa uyo aberekwa kupi mwana aberekwa kwaChirodza aberekeswa newe kwaChirodza newe kwaMasanzi baba vavo wakapa zukuru wavo mwana okay kana tichitarisa ava ndibaba nditete ava nditete kwamuri mwana uyu anoti chiiwo kushaya kune ava kune ava anenge achikune ava kune avo anenge achiti mukoma anenge achiti chii kwauriwe ini kwandiri ndirama kune mwana iyeyo okay saka muri kudzidza pane mhosva futi ka ndichaidya mainda andu mari mabasi aka andu rauti tipambe aiwa amuna kutamba kumbeni atitange basi rauti tipambe kuti pane mhosva ka pane mhosva hamunga kusvikeka tida kuti ipapo pane mhosva apa toisa pasaiti asi mhosva iripo nokuti already makaita makuna handiti hazvitenderwe anoda kubvunzai kuti anoti chii kuno uyu ndikakubvunzai kuti uyu munomuti kuchii kwaari ndikakubvunzai kuti mwana wacho musikana wokuchaya anoti chii kune ava handiti kana achiti sisi kune ava handimati anoti sisi atete zvese izvozvo tiri kuzvinzwisisa asi tiri kuti isusu musikana wayo anoti chii kuno uyu asi zvinotenderwa here natimbodimbura zvedu zvinotenderwa makazvinini muchizoona inini zvinotenderwa here kuti vanhu ava vaberekesana ati ichocho kunoku munyika manje tinenge chiti isusu chipimo nokuti mashedzerano atinenge takuita ipapo kuti mwana uyu anenge akushedza kuti
sisi kuno uyu anditi asi mwana wevava ari aberekesa upi mwana uyu baba wavo anditi baba wavo vari vaberekesa uyu asi paine ukama hurichi uripo usingatenderi tichapafamba right famba yenyu yes yes all right getting test like DNA picture all right okay all right ainzani Ruth akasvika mukuroorwa akachana nezvapai pasina chiita natsvagira akana achidiwa pakazoita maizvikuuza lero mwana akazvikaya achidiwa mwana akashaya akashaya ndaunamukonzi mwana vakazorodza mwana wavo chii zvakapera pakatova mombe mbiri dzakauya mombe mbiri dzakauya mai vari vapenyu achidiwa nambabiri akabvunza kuti amai ava mwana uyu akavigwa nani kuti baba wavo right atidai so nokuti zvandakuona panapa pane nyaya yauya neyo kwamacheka anditi yakusiyana neyamana yenyu yenyiri yega nokuti imimi yenyu inofanira kupindurana pakati penyu imimi vekwamatambo nevekwa Chirodza anditi ava vakateerera kuti muchawirirana kuti kusvika papi ava vari kumira paroora imimi vekwaChirodza kuti munofanira kunongana ava vakati havasi anditi havasi baba vemwana makutofanira kutsvaga kuti kuna baba vemwana ndivapi anditika ava ivi vekwamacheka vanokwanisa kungoona chete kuti vanzwa kuti baba vemwana ndeuyu mushure mekunge paitwa kana kuti mafunga kuti makuda kuita madna test what but still zvese zvamukuda kuita izvozvezvi kana mukada kukomplaina kuti muti mimi ava vakadya mari ava vakarodza mwana uyu akodi inokuona kwandaita nemastatement amatipa panapa zvikuratidza kuti kana vacho vekwanhingi imimi vekwamatambo vacho hapana chamakamabvisa futi kupi kune ava chinoratidza kuti mutambire pfuma kubva kuna Ruth nokuti Ruth wacho angasina kuita sei angasina kubvisirwa kana chinhu futi so it's like nyaya inofanira kutanga yapera ndeyenyu imwe muri pamberi pakati penyu imimi vekwamatambo nevekwaChirodza notenda shanga mukapo ndopatazodimburirwa kuti tamhangari
ndofunga ndakatozofonawo kuna baba wamuponisa kuti hatina kutaura zvekuchese network inenge yangonisa ipapo iye tamutsanangurira mukuru kuti ndo zviripo hautimhanyise tiri kuteera gwara rataurwa nakaka kutirega tisvika apa iwoto saka vati nguva iri kutirebera mari yekufamba kuti up and down yandiwani hatina kupokana nazvo isiwo baba zvavakataura dzida kupokana nazvo asi vati kutanga kusvika pavari baba ukazvaane makore takasvika musi wa18 August vakatsanangura kuti inini makanga muripi nguva yese asi ndoda kuti ndibatsiranewe kore handifunga kuti pangaite izwi rekumhanya kana kusamhanya nokuti nguva yati kutaura nezve 25 years handiti pa25 years ava vakaremedzwa nenyaya yembatya dzakasungwa handiti isusu mutemo wenyika kunoku hatibvumire more than 5 years mbatya dzakaita sei dzakasungwa hatitendere izvozvo toda kuti guva iro riita sei ritambwe zvinhu zvofanira kuti zviitwe zvipere ende ava musha mavo munenge makatosungwa zvakawanda nokusungwa kwamakaita mbatya idzodzo saka zvinhu izvo zvoda kuitwa as soon as possible kuti mutaurirane nevava but handione chinokunetsai kuti munongedzane nevanhu kana muchinge musingazive kune vabereki vemwana uyu zvisina kumbobvira zvataurwa imi mamai vemwana makabereka makachengeta munokwanisa kuparadza nhumbu dzemwana wenyu munokwanisa kuparadza nhumbu dzemwana wenyu munokwanisa kuti zvese ava kana ndokunge paane mweya wakutozotaura kuti chii ndiendese kupi kumusha kwangu nokuti mukagara muchinda kutsvagadzira kuti uyo ndio baba vomwana maenda apa mati uyu ndio baba vomwana maenda apa mati ndio baba vomwana time inenge ichipera isusu kuno kuti tinenge takatarisa kuti munofanira kunge makagadzirisa chivanhu ichocho chakaita sei chakapera notenda changa ikoko ndokumusha kwake asi chete ivo vakati inini ndine kakuziva kekuti mwana uyu baba vakati sakahadzike kana nekwachirodza wozouya ndive vakasiya vataura kuti ndine mwana ise saka vakati hamuna kurasika asi vati dai mamusiri vana vangu ndaikumhanyisa saka isusu kutondiwo takavatadzira baba pakuti tinonoke kunovazivisa nhau iyi asi nhau yokuti mwana ndewekuchokwadi right hatida kuti tiite zvinhu zvinokasika kufamba nokuti hatiswerere kuda kuti toda kupanana nguva handiti toda kupanana period yokuti munotora nguva yakadii kuti mimi mugadziritse chi maproblems enyu kuitira kuti ava vasununguka vasarambe kuva mwana vari baba vechi ndovana hatinyazozinzwa munofanira kuti muite mugadzirise zvinhu zviita sei zvipfuure nokuti kutaura zvemunhu akaita sei asipo akafa handiti handisati ndataura zvemhosva kuti hapane mhosva yakadai otherwise mhosva iyoyo mukaigadzisa nokurumbidza tokwanisa kupa vharavhara kuti pasaita sei pasanyanye kusumuka mhepo handiti kati kusumuka kwemhepo ndokokuti mukada kuti mutore time nokutsvagirana kuti uyu ari kuti zvakati uyu ari kuti zvakati ndoda kuti mimi pamusi unopinda kwamaoka padare panapa muuye muchitiziisa kuti chii tafamba takadai handimuzinzwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.